ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tichava conference kunzvimbo yeCity Sports Center muno muHarare, iyo ichange iri musi wa 25, 26, 27, 28 August. Saka tine mazuva 4 ekuropafadzwa naMwari paCity Sports Center, 25, 26, 27, 28 August, City Sports Center Harare. Tichange tine conference musi Friday inotanga nenguva dzinoti 2 o'clock chipera na7. Musi Saturday 2 o'clock, musi Friday 2 o'clock, 7. Saturday 2 o'clock, 7. Sunday 8 o'clock till 4 o'clock. Then one yema families ichange ichitanga iyo panzvimbo yeCity Sports nenguva dzinoti 8 o'clock makuseni. Mafamilies achanga achiva nzvimbo dzakasiyana siyana. We welcome you all vana vaMwari kunzvimbo dzedzamuri. At this conference change tine masingers akasiyana siyana anosanganisira Matthias Mere, Sebastian Magacha, Fungisai, Minister Elat, yes, Kudakwashe Musene, and other singers. They are coming on this conference. We exactly have Pindira Masev pa City Sports Center every Sunday. Every Sunday, 8 o'clock to 4 o'clock. Nguva dzatinoziva nguva dzese ndo dzatinenge takushandisa tichipindira paCity Sports Center. Kazwai muri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva tiri munzvimbo yeMount Hampton. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Muzuva ranhasi hatina nyaya inonakidza, inyaya inosuwisa. Sokostina makadini Magasimba ere ndere nani chose asalibonani muli yeZimbabwe hayi kuhlangana njalo kolunye uhlelo namhla sokungelinye ilanga sihlangana njalo sise-Mount Hampton. Phela indaba esibuyelayo namhlanje kayisondaba ejabulisayo, indaba elusizi, indaba edanisayo. Elami igama ngoThando Class. Pano iri pano nhasi ndofunga muri kuona vanhu vakaungana vaunganira rufu, asi pakati pevese vakaungana vacho hapana ari kukwanisa kutipa nhau iri kudiwa yacho kuti tinyatsozva kuti chii chaizvo chakatora nzvimbo kuti rufu ruri pano runge ruchiitika. Asi chokwadi ndechekuti pane mwana akashaya. Mwana uyu ari kunzi akaroverwa pasi nababa kuzosvika ashaya. Uyezve imwe information yatina ndeyekuti baba vari kuchipatara, mwana ari kumochari. Muli yeZimbabwe nithemba libone sibuye lapha hayi sizi ukuthi sizoxoxa labantu, kodwa ukhanya phela abantu abagcwele lapha ababuthene basemfeni, kodwa bona bathi abazi lutho, abazi ukuthi babutheneleni, singazi njalo ukuthi kulabantu abangabuthana bengakwazi ukuthi babutheleni. Hayi asazi muli yeZimbabwe, kodwa phela indaba ekhona indaba yomntwana omncane okuthiwa ubele 4 years lathi sesikhuluma ukuzwe sikuzwileyo ngabanye kuthiwa ubaba asazi ukuthi kuhambe njani wathatha umntwana wamchayelela phansi. Then ubaba lo asazi ukuthi yini ade kusenzakala kiye, wayozijika phambi kweGonyeti ukuthi kumbazibulali, asazi ukuthi ngumoya abani, kodwa ubaba kasakwanisa ukuthi afe khathesi usesibhedlela. Saka chokwadi chiripo ndechekuti hongu tiri kuzwa kuti pane maefforts akada kuitwa nababa wakuda kuzviuraya, uyezve kuti tinyazoziva kuti chii chakaita kuti vazosvikira kunge vachisvika pachinhano chakadaro. Pari kuomarara nekuti veukama vacho vese vari kunzi vamwe vaenda kuchipatara, vamwe vari kumakuva. Asi zvakare makuva tiri kunzwa ndezvekuti postmortem iri kuitwa musi wa 1 September. Saka zvatiri kudhila nazvo pari zvino makuva ndo chimwe chezvishamiso chekuti kunyange zvazvo vanhu vakaunganira rufu hapana ari kunyatsotsanangura kuti rufu nderwani, chii chakaitika. Sipinde
indaba mule Zimbabwe phela yikho lokho esikuzwileyo ukuthi ubaba phela besezama la ukuthi asibulali esanda kubulala umntwana singazi ukuthi kanti vele bekuhamba njani njalo nje enye indaba esizwayo ukuthi kuthiwa umntwana uzenza postmortem mhla ka-1 September singazi ukuthi yini inkinga kodwa phela sizwa futhi njalo ngani zathi kuyagejwa igodi saka kade sisisebenza nge-information yokuzwa ngoba abantu bonke labele babona babutheneyo bathi kabazi zvisinei tichafamba zvakare mukomboni muno nzvimbo ino ndeseed company tichada kunzwa zvakare kune veseed company kuti vanotitaure chii chakaitika munzvimbo mavo tichada kunzwa zvakare kuzimbabwe republic police vatitaure kuti chii zvakare chakaitika senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kudrewmas media taking you to another level saka pari zvino information kubva panopamba hatina yatakwanisa kuwana takuenda kune nzvimbo dzakatenderedza dzinokwanisa kutiudza mashoko mairi matatu tizive kuti chii chakatora nzvimbo mule Zimbabwe kwamanje abazali emuzini kavakho basanda ukugijima bona abayiba bakhona abanikazi bomuzi ukuthi abayagijimisa izindaba zomntwana le ndaba zikababa so thina sizathi ukubhoda phela sizwe kwabanye kumbe abe-city company emapholiseni kumbe kwabanye abahlala phela endaweni leyo ngoba laba bakhona bathi ngabe-church bathi kabazi lutho kabakwanisa ukusitshela lutho kodwa yibo ababutheneyo emzini wakhona asi tisina hedu ruzivo rwakakwana tinogara tichitaura mune Zimbabwe kuti kana paine nguva yawasvika yakaomarara uchifila kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka tsvaga hama neshamwarika kana kunyanya shamwari ungotaura kuti zvakamira so kuitira kudzivirira kuzosvika pakaomarara kunzima mule Zimbabwe phela indaba esiyake sizama ukuncedisana sikhuluma kwezinye izikhathi sithi ezinye izinto lingahlupheki kakhulu ngoba thina sikhona Drewmas media kwezinye izikhathi siyake sincedisane nxa wena la ulolutho olukuhluphayo ukhathazeke kakhulu kungcono ukuthi ukhulume lo mngani kungcono noma ungazi ufone ucinga abantu abancedisayo than ukuthi uthule uzibambe siyakwazi ukuthi libonile abantu abanye bayazibophelela abanye banatha amaphilisi ubaba seshayelela umntwana la esezibulala mule Zimbabwe yo munorangarira nzvimbo yekwekwe kwekwe takafambira muimbi uya akanwa mapiritsi akafa tiri ipapo zvakare pane mumwe anosapota music vaimbi vemuno anga ari muchipatara zvakare akafa achinzi anwa mapiritsi tine mumwe zvakare ainzi hana 2 days avigwa zvichingoitika munzvimbo yekwekwe ndinovimba inyaya yekutadza kutsanangura kune mumwe wako kana wasvika panguva yakaomarara zvinhu hazvidi kuchengetwa mumwoyo zvinoda kuti munge muchikwanisa kutaurirana kuita kudzivirira kusapa room kumamhepo pane nyaya ayikunzima mule Zimbabwe into nthemba liyakhumbula sisekwekwe ngale sihlangane labantu abaningi indaba yakhona lizwile sikhuluma ngabantu labo abayenza amakhompyutha ama-suicide abanye bayazibulala abanye benatha amaphilisi umuntu ongamcabangeliyo kakhulu angakayenzwanga lutho kodwa khonokho ukuthi umuntu uyabuzidla phakathi kwenhliziyo ungakwanisi ukuthi uxoxele umuntu utshele omunye kulesi sikhathi sokuthi noma umuntu ongela ndaba ungaxoxa njengendaba engaso yakho kumbe uxoxeze utsho omunye uzabona ukuthi usuke endaweni yoneyo uyabe urelivekile uyabe usuzwa amanye ama-idea ugcina ubona ukuthi hayi ayingisiyo ngedwa phela sibaningi esikuproblem yoneyo saka kungcono ukuthi at least nxa ulodubo lwakho ungaxoxisana labanye even abaningi lingasibamba siyakwanisa ukuncedisana ezinye izinto awuzenzi ngoba nguwe kodwa kuyaye kulento ekuthumayo ukuthi uyenze izinto zonezo saka yikho kulabantu bomoya abasibonelayo labo ukuthi hayi ungabe kulento ephambanisa empilweni yakho iyo inotipa izu gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu togopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho ndiwo akatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso ndandisipo ndakatongoitawo zvekufonerwa nehanzvadzi yacho akanditi nati kunoka kunomira zvakanaka dai zvaikwanisika wauya nekuti bhudhi wazvikanda mugonyeti varoera mwana pasi inini ndantoriwo kure uko saka time yandakazotanga kucommunicata naye it was too late
pandazobva ikoko ndichiuya kuno kune communicator kwanga takuita akanditi mwana pasisina mwana ashaya asi upenyu hwababa huri pamahwani. Ndikati saka toita sei zvikanzi amira tione plan kuti tingadii. Ndopandikaramba ndichicommunicata naye akanditi hapana mwana atoita sei atoparara pasisina upenyu. Ndopandakazouya kuno paakauya patatonobatawo maoko tisingazoti program ichafamba sei nekuzofamba kwakaita program inini madzivira andaita baba munhu andinotoshanda naye nguva zhinji ndotongoti ndibhururu futi nerimwe divi asi hataitarisira zvakadai. So isusu pachivanhu chedu tingatoti mwezvino yakaita se yakamputira hakusi kuda kwake nekuti munhu ane zvinhu zvinomuvhiringidza. Saka hatingati kuita uku kwaakaita kuda kwake kana kuti kudii. Isusu pachivanhu tinoita kuti mwezvino yakaita se yakamputira but takutongochemawo semhuri yeZimbabwe kuti tibatsirikanewo tione kuiga mwana nekurapisa baba. Ndo nhau yatovepo pekuti tingapomere munhu mhosva kana kuti kudii inguva yatopfuura takutochemerawo rubatsiro kuti baba varapwe mwana avigwe pane zvose zvikudikano kuti tibatsirike. Vakuwara zvakadini? Inini kunzwa kwandakaitawo ndakanzoti vakakuwara musoro ruoko negumbo. But sekufunga kwenyu imimi zvaikwanisa kudzivirika here izvi? Panguva iyoyo vanhu vakatoedza nekuti iye paaitaura nemwana wake akatomuti kupa vachitaurirana paipai. Saka vanga vari mubedroom avo munhu anga ari padhuze vachitaura vachiona kuti munhu uyu nemwana vanogona kuita kunge zviri kutaura munhu uyu nekurasika kwaari kuita njere pamwana hazviti. Uye akamhanya kunodaidza mukadzi wacho zvanga zvisingaitoti apinde mubedroom nekuti iye hanzvadzi aifunga kuti haana kupfeka angatonzi ngatichinjei vaende kwaida kuenda. Saka paakamhanya kuti vauya vabatsire mwana wakatozononosvika wakatosvika mwana aita se ko zviri kunzi anga asina mudzimai? Izvo handichazivewe. Pamwe vanogara naye hanzvadzi futi here kana kuti chii kuita sei ndokurovera pasi. Asi zvekurasika kwenjere vaimbozviita here kana kuti zvakangotanga musi semunhu aimborohwa nezvinhu asi zvakutanga musiwo asi semunhu aimborohwa nezvinhu tongotidedza kuna tinogara chimboitawo sei. Aiwa isusu tingoriwo vavakidzaniwo tangoti hatingaregere kunzwa kuti pane zvinenge zvaitika zvitiko zvinenge zvaitika tofanira kunge tingoita sei tichingobatsirana. Asi nekunzwa kwandanzwa pane mukadzi anga achitaura uyu zveshuwa kwatoo kuchemawo kweduwo sevanhu kuti ngatibatsirei murume ari muchipatara nekunge kuchivigwa kuchiitwa chi kuchaitwawo mwana ndo zvatakutongokumbirawo kuti zvinge zvichitibatsirawo. Nekuti ndo muridzi wemwana ashaya saka panenge pakutodawo support apo ndo ari muchipatara saka zvakutodawo kusimba kwevanhu kuti vachinge vachitibatsirawo kuti zvinhu izvo zvifambewo zvakanaka. Alright, saka baba vantu vanga vachigara nemwana pesapa? Izvozvo manje information yekuti vanogara nemwana handinyatso kuiziva because nekwatinogara kwacho kuti zoti anogara nani anogara nani hatinyatso kuziva. Asi chandaiziva ndechekuti amai vake vanofanira kunge vakashaya futi gore rakapera here amai vengamwana aka. Okay, pakushaya kwavo vakarwara here kana kuti pane zvakaitika futi? Manzwiro andakaita panenge pane zvinhu zvakaitika futi nemafiro avakaita amai vacho. Zvinoda kunge maybe ndo zvakonzeresa mhepo iyi. Ndo zvatangoti ndofunga dzatoo mhepo because hatichazive kuti chii kuti munhu angasvike kurovera mwana hazvingaitwe nemunhu ari nomawo asi kuti munhu anenge atoita sei anenge atori nezvinhu zvinenge zvakatomuputirawo. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.